mwana uyu ndozvakaita kuti umwe akashaika ane cerebral palsy nemental retardation neepilepsy. Vana vamai venyu nababa venyu vamakaberekwa navo vanozviziva kuti mukurarama so here? Vanozviziva, hapana asikazvizivi, asi hawishi ndaramo popanopetiri ndopendakatanga kungobhadharwa nemawe wishasi. Tiri kusangana zvakare pano paDestiny TV pachirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Muchirongwa chino tinokuunzirai vanhu vari kurarama nyaya dzekuti vamwe vanotokwadzika kuti kune vari kurarama dzakadai here kana kuti dzavakararama. Tinoziva kuti isusu munhu wese ane nyaya, iyo munhu kutorarama kwaari kuita inyaya. Nhasi uno tiri kuchitungwiza tina Alice Ndarami, mudzimai ane 50 years. Maitanaka. Makadini. Makadini. Maitanaka. Imimi tiri kuziva kuti mune nyaya. Nhasi uno tiri kutouya munomu. Tiri kutoona kuti makarara pachishoro kuti panhoo yeurwere. Chimbotisanangurirai upenyu hwenyu hwakutangira kupi, makakurira kupi, makazvarirwa kupi? Ndakazvarwa maMutare. Tiri matwins. Mumhuri medu tiri 4. Asi mai nababa akazoshaika. Mukakurireipi? Ndakakurira maMutare. Ndikazobva kwaMutare mushure mekunge ndaroorwa ndichinogara kuFakosi. Igore ripi? Ndandine 24 years. Pamakawanikwa. Chititsanangurirai maenda imi mawanikwa. Tiri kuziva kuti wazati munhu wese iyo keshe rinofadza kuti mwana wedu waroorwa, wawanikwa. Ende tinoziva kuti munhu paunowanikwa uri kunzi munhu atanga imba yake. Titsanangurirei zvakafamba sei maroorwa maakugara kuMufakosi? Ndikaroorwa ikoko, ndaroorwa ndikakwanisa kuita vana vangu matwins anova Tanaka naTafara. Tanaka naTafara takazotanga kuona kuti mwana ane cerebral palsy pa3 years mushure mekunga Tafara ashaika. Tazotoenda kwaDr. Pawel naTanaka. Ndopendakazozwa kuti umwe mwana uyu ndozvakaita kuti umwe akashaika ane cerebral palsy nemental retardation neepilepsy. Ndadaro paya ndopendakapuwa tsamba yekuenda kumba ndichinopawo murume tsamba yekuti mwana ndo condition yainayo. Murume haana kuzvigamuchira. Vakabva chikwedu hakuna mwana ane disability. Ndopendakabva ndasiyiwa. Chobva ndadzoka kumba kwailoja baba angu ashandira kuWaterfalls. Pandasvika unogara mu1 room yailoja yacho. Akati chii kana muchiti akabva andisiya akatokuti pekai muende nemwana nekuti kwedu hakuna vana vakadai? Ndakatopfeka ndikatonogara kumbari kwagogo. Iye aitovewo pamakaroorana aivewo jaya imi muri mhandara, mwana wenyu wekutanga uyu? Ataura kudaro hamuna kutsvagira ana tete ana mbuya kuti inzwaika zvakutaura umwe wangu tiri kuti isu tapiwa mainge matopiwa zvipo zviri 2, umwe ashaika umwe aita dambudziko. Veukama vakati kudii? Vese neukama wacho vakatadza kuzvigamuchira. Ndopendakazotoona baba. Tatoona baba mwana ndopakazinga atsvagirwe nzvimbo. Mbaona nzvimbo kunonzi kuSharon Cohen kuchitungwiza. Pandazoya muno kuchitungwiza kutsvaga imba yekuloja kuti mwana angawana nzvimbo muno. Zvakadaro ndopendakatanga kutsvaga mabasa ekuti ndishande ndine mwana wangu iyeye. Ndichishanda ndichidaro mwana ndopezvakatanga kuzotokura kuoneka kuti mwana disability yake yakura. Kusvika kuchikoro ndopendakazi mwana wenyu haaiti pachikoro, vairowa vamwe nekudzipura maruwa zvazvakawanda. Une hyperactive. Ndichidzingwa mendailoja.
ndopendakanyorerwa tsamba naDr. Powell kuHarare Hospital kuti ndiendese kuchitungwiza council. Kuchitungwiza council ndopayakangondinongedzerawo kuti unowana stendi mumanyambagi. Ndawana munhu ndopendakatanga kubudawo paTV kuti ndiwane mawellwishers akandibatsira kubhadhara pano peTV. Ndopendakatanga kungobhadharwa mawellwishers. Koita uye chitungwiza iyonayo ana Macheso, ana Zakaria, ana Tongai Moyo, ana Pastor Jewish, vanhu vangu vakawanda vakandibatsira. Pawakaona mwana nezvaaita chibuda pamaTV kusvika imba ikapera, nejurawo ndikaisiwa ne7th day kusvika ndikazoenda government ikamirira kuti ndisiwo magetsi ngoti nenzvimbo yanga isina magetsi mumanyambagi. Government vakuru vacho vakatouya vakatoona magariro endaita kusvika magetsi ndikaisiwa. Kana muchiti magariro andaita titsanangurire chii chaiitika kumwana? Mwana une hyperactive, unobata kutiza, kusagarisika. Saka vanhu vakazondibatsira vanhu vemuno muchitungwiza kunyanya waiuya vachindiona kusvika kutanga wakewo pekugara, kuzoitawo vamwe vemachechi, macelebration church kutonditengera zvakanyanya kukura zvacho pakuwaka kuti ndinga ndiri pano nemwana. Ndozvaitika. Dambudziko remwana robva ramba richikura, wotoona kuti makurire raita unorowa, hama chedzo handinganyepa, hadzibatsiri. Family yangu chaiyo haitozvigamuchiri. Mati baba namai vakashaya mwana akura sei? Mai ndo vakatanga kushaika mwana achi mudiki, asi baba wane 4 years washaika, asi waizvigamuchira. Sekuru vemwana vaida muzukuru wavo zvakangodaro, namai vaizvigamuchira. Ko mutwini wenyu Mati makazvarwa muri matwinzi ikaiko? Mati kwamutare kugamuchira kwacho handikoni ngekuti hawe unonga achingotiwa handina mari yebhazi. Musikana here kwati mukomana? Mukomana. Mukadzi wacho hatofoni hatodini, kana kubvunza haabvunzi, zvese nevana vacho. Tiri kuona isusu mataura kuti makarorwa muine 24 years mukazonzi mwana kuti zvepana pamarriage yaramba mwana aine 3 years, saka mama akumvima 28 kokoko. Kuma 28 muchiri mudzimai wechidiki nechi, hapana vaimbosvikawo vachiti toda kuvaka imba here kuti mimi makabva mangoti? Papasi handioni sekudaro ngekuti pfungwa dzese dzakapirira pamwana. Namwe matambudziko zvandachisangana nazvo zvazvakakura, ngekuti mwana waida kumonitwa zvakanyanya. Saka kana pfungwa chiva pasina, kana nguva yekutorara cheku ndandisina. Maisarara usiku? Ngekuti waida kuchinjwa, waiscreama kuti anoisi. Saka nguva chaicho ipa pasina, unoda kupakwa, unoda kugezesa apa mukomana. Saka nguva chaicho ipa pasina. Saka ndopaiona kuti hama dzikanga dzakuvhakachira dzikaona zvakadaro, hapana uemerera. Apa mwana unozviitira tsvina, ndonga ndisina futi zvekumupfekedza zvakakwana, sipo chaicho panonga pasina. Saka unoona hama dzotanga kutaramuka, ungozvimirira uri wega, wochitanga kufunga kuti ndoita sei. Makararama sei? Tinoziva kuti munhu wese unenge usingade kurarama uri wega, munhu wese unoda hama dzako pedyo, hama dzataramuka. Makararama sei mine mwana wenyu? Ndakatanga kuti mwana achienda kuSharon Queen, ndatanga kungoona mai ane mwana wakadaro, ndobva ndangoti saka ava vane mwana wakadai ndibva hama dzangu, ndikavaunganidza tikataura tese tinobudisa chinhu chimwe, ngekuti ndoenda toona kunga tinowirirana pawana wedu watinawo. Wana wedu wangu waibuda masiriri, ndichiona wamwe wachibuda masiriri, tanga tiri tese taingotaurirana, ungoona zvakafanana zvetotaurirana. Ndopenda vanangounganidza vabereki, ngatiite kuti tiite support group, tiite hama nehama, ngekuti zvemuri kutaura nezvendinotaura zvakafanana. Tiedze kuona kuti tikaita chinhu 1
kuti mumwe kana achienda kumarufu kana kutengesa tosiyirana wana zvobva zvatobudirira. Ndobva ndaita cheya wacho, ndatsvaga vanhu ndaikwanisa kushanda navo ngaine pfungwa dzakafanana nedzangu sedonzvo randinaro. Ndaunganidza vabereki vaiwai, vabereki vaungana vandakomendwa naheadmaster ezinesti kureva achiona basa randaita ndichibatsira vabereki vaiwai. Ndipo takabva ndaenda kuwelfare koregister. Ndaregister ndobva ndatopuwa certificate. Ndapuwa certificate ndakabva ndaenda kunoonawo madzidzi aiona mai Muchinguri nedzimadzimai. Ndaenda nemwana wangu ndataura kuti ndozvendafunga ndine machallenges akadai asi iye muna vabereki vetinawo. Pari zvino izvi ndiri kuvadzidzisa kuti ngatichengete wana so tichidzidzisana. Zvekungodzidzisana nje, ngatiruke madhoiri, ngatiruke majusi. Wauya ubva wationa zvikazi une pfungwa dzakanaka, bva ndapuwa certificate yePVO. Saka ndakukwanisa kufamba ndichitsvagira vamwe vabereki vane wana wakadaro, tichipanana maideas nekutsvagirana kuti umwe wedu kana ari muhospital tinonomuona. Saka zvakundirerukira ndasikachafungi zvoti hama ndata kutoti isusu titori nehama dzedu. Ndozvatazviita. Iko zvino izvi tiri kuona murutanyi yekuti ndaienda nemwana wangu ndichidai ko zvamarara. Iko zvino izvi chii chiri kuitika kumwana? Ndobva kutondinetsa kuti mwana wangu unoda kugezesa, unoda kufidha, ane cerebral palsy nemental retardation. Ndakutotadza. Dambudziko ramuinaro nderei? Dambudziko randinaro ngerekuti chishuwo changu chachida chokuchengeta mwana, kunyanya kuchengeta mwana wangu. Saka maona zvasvika 30 years ndomufidha, ndomugezesa, asi ndakutadza. Kana ndichaona wamwe wana waiwai wendaitarisa vane disability waiwai, ndakutadza kuburikidza noti ndandisina nguva yakawanda yekuzorora ndichishandira uyu mwana, ngekuti ndaimuka nemanheru ndichigeza magumbezi, kumubereka, kumutakura munhu nezibhodhi rakakura. Saka zvese zvakabva zvandikanganisa mwoyo nemalangi. Zvakanyandishungurudza chido chekuchengeta mwana wangu ndandinacho, asi ndakutadza. Ndakutadza, asi chido ndinacho chekuchengeta mwana wenyu. Ndinacho. Tanaka ane 30 years. Baba wako akapedzera kumuona rini? Ngaine 10 years. Asi wariko. Mwana wangu wangoti mwana handidi. Ndingangogaruchira ndiye mwana wangu wandinaye ndochengeta. Saka mutoro wese wakanga wakandiomera. Baba vakatoti mwana handidi. Asi vachiziva kuti mwana wavo. Saka kubva pa10 years kusvika nhasi uno Tanaka ane 30 years. Ava asati vambomuona 20 years dzese. Kana akatorwara haatoi muhospital, kana akatodii haatoi. Kana kumboziva kuti mwana ari kudyei kana kutumira ava havana chavanotumira. Havatoi, asi varipo kumufa kwose. Saka mutoro wese ndindaiutora ndichifunga ndichibereka mwana ndichitsvagira mwana chikafu, ngekuti zvaanoda zvazvo zvakawandisa. Pamwe ndaiti ndakatanga kungozwa ndichirwadziwa pamwoyo kuti ndiende hospital, ndaishaya pamwe kutomusiyira futi. Saka dambudziko rakamba richikura kusvika vanotanga kutodzipa mwoyo nemalungs. Mwoyo wachapambi zvakanaka, malungs arozi akaoma. Ndakufanira kugara ndiri paoxygen, asi kurudiwa inonzi portable wacho kuti ndikwanise kunyatsofambawo zvakanaka ndishandirewo mwana. Iye zvinezvi mwana ane 30 years. Baba vacho avatomboziva kuti mwana ari paiko. Hama dzavo hadzoi kana kubvunza kana kufona? Hapana. Ndine hwano ndinongotiwo kana mwana akahwara ndinongomusendera kuti mwana wahwara ungoti alright. Hauyi, haana chavanoita? Hapana. Ko baba vanhu vanoshanda here? Nekuti dzimwe nguva tinoona kuti kana zvadai so tinenge takuenda kumatare edzimhosva kuti tipuwewo maintenance.
maintenance ndakaenda akazabhadhara asazobhadhara ndaingozwa kuti izvi zviri kumusha kwamutoko ndomazuri ndakangoita. Asi mazoiwe pamaita maintenance akanga achishanda waindivigira kubasa kwake kwaanoshanda kuti ndisaziva. Akazoroora futi yanzi akaroora akaita mukadzi akasheka. Saka zvokuti kana Tanaka kana kune dzimwe vana vababa vake haatombosiyana navo. Haaziyani navo. Mane nguva yakadini imi muri paoxygen? Gore rakwana ndiri paoxygen. Ndaitofunga kuti kuenda paoxygen kwendiri kuita ndichabva. Wangu wasina kunditaurira kuti mubva hazvichaiti. Zvatova zveupenyu hwese? Zvatova zveupenyu hwese. Nechimwe chiva kuti chirwere chachirapika. Tikuona iye zvinezvi nzvimbo yatiri nezvinezvi akutorina magetsi, asi pamuri panofanira kunge paine magetsi, saka muri kuzvifambisa sei? Ndakaisirwa sola nemawewisha akandisirwa sola. Andisira sola kudaro vazondirendera oxygen yaisi yangu inotobhadhawa pamwedzi. Iri kutorendwa? Iri kutorendwa kusvika ndawana inozi portable oxygen. Inobatsirei portable oxygen? Vari kuti inozobatsirei? Kuti ndikwanise kufamba kwenda toilet, kana kuti ndikwanise kufamba kufidha mwana, kana ndikwanise kufamba kwenda hospital. Ngokuti kwenda hospital izvozvi handikwanisi. Panodiwa ambulance neO2. Ambulance neO2 yacho inonga ichidhura. Ndikazoparira nyatwa inoita 120. Inonga ndisina 120. Inondibatsira kufamba. Kana ndikwanisa kugeza mwana, kana ndikwanisa kufidha mwana, kana ndikwanisa inini kubudawo panze ndichimbogarawo nguva yakareba. Iko zvine chokungoona makarara. Zviri kureva kuti hamutombokwanisa kugara here? Kugara ndinogara, asi ndinonga ndichirwadziwa. Kuti ndinonga nedambudziko kuti mapiritsi acho ese ndinonga ndisina. Mapiritsi acho ndinofanira kutenga. Zvichireva kuti mutori nemapiritsi amufanira kunge muchitenga, amusina kutaura kunoku? Mapiritsi anofanira kunge achibatsire chii? Kuti kudhirena mvura, nekubatsira kumwoyo, kuti ropa risakloti, nekubatsira kumalungs. Vanonditi ndine pneumonia isingaperi. Plus ndogara ndingori muhospital on and off. Pamunenge muri kuhospital imimi Tanaka anenge ainani? Mazuva anaya unonga aina mbuya. Asi kudhara pese painetsa aitondiadhimita nemwana wacho. Kuti paishaya unotora, asi kana ibasa airamba. Kuti Tanaka unorohwa. Haazivi kuti ndirirohwa semunhu unorwara pfungwa. Plus unozviitira. Magumbezi anofanira kugezwa everyday, hapana mvura panapo. Saka musikana haabvumi. Kana chikafu chake chaanonga achida ndinonga ndisina. Chikafu chipi chinodiwa naTanaka? Neshuga. Saka unoda chikafu cheana neshuga. Tanaka ane CP? Ane mental retardation. And then ane shuga futi? Neepilepsy. Saka shuga iri kumanejwa sei? Anobayiwa here? Ane mishonga yaanotora here? Tanaka tinomubaya, tozomupa futi matablets. Ake kumubaya. Asi unorohwa une mental retardation. Kuti aende kumahomes kugara, akati condition yake haiti. Saka ndakazozi ndiende ndopuwa stand mukanzoro ndigare naye panapo. Unoda kugara namai, kumonitwa, close supervision. Kumahomes haiti. Mataura kuti mimi maona kuti vehukama vasuduruka nekuda kwedambudziko renyu, makatsvaga hama dzekuti kuzvitsvagira dzega dzine dambudziko, hama dzamakazvitsvagira mega dzine dambudziko serenyu, makaona kugamuchirika here kwavari? Zvakanyanya, nekuti ndiri muhospital ndo vanhu vanotouya vachitondiona. Mbuya haakwanisi kuuya, anonga aine mwana panapa pamba. Saka iwona vabereki vamwana vane disability ndo vanotouya vachitondiona. Vachitorowo hembe dzangu vachiyodzigeza, mumwe achiyo nechikafu. Zvinoita kuti ndibatsirike. Makaona hama muvanhu vane dambudziko rinenge renyu. Kurara kwamuri kuramba makarara uku, tinonzwa vamwe vacho kuti zvinozopa dambudziko raona kuti mabed sores. Saka mimi muri kuzvigona sei? Zvinorwadza. Ndinomboedza kumbobuda,
asi unozoona pakudzoka paya ndati ndigare pazuva ndotadzodzoka ndonga ndisina simba paundodonha kuti handina chekufambisa chacho. Vana vamai venyu nababa venyu vamakaberekwa navo vanozviziva kuti muri kurarama so here? Vanozviziva, hapana asikazvizivi. Asi hawi kokufona hapana unofona. Pavana vamai venyu apa matimi mutwini wenyu mukomana mune munin'ina kana mukoma? Munin'ina weruSouth ndiye unombopota wakachimboya nekufona kuti sisi makadii. Tine chirongwa chinonzi Twice a Mother, icho chatinotarisa ana amai vanochengeta vana vanhu vane urema. Ndezvipi zvokuti imimi mungati izvi zvikaizvo ndoda kuti vanhu vanzwisise pamusoro pana amai vane vana vane urema? Isusu tine vana vane urema. Dambudziko redu ngerekuti tinorwara kuburikidza nekutakura vana. Urwere huya unobva uramba uchienderera ngokuti tinonga tashaya kukurumidziwa kuti torapwa sei. Tinozowana help urwere hwatonyanya kunyanyisa because hama dzacho kuti uye kutibatsira tichienda hospital hapana. Kuti wane mari kutsvaga musikana webasa pananga pasina. Sezvandaita izvozvizvi handina chandichakwanisa kuitira mwana kana weruzhinji wakasatondibatsira. Pari izvozvizvi ndotongotemba ruzhinji. Pakatoshayawo panga pasitorina. Saka isusu vabereki vana vane urema topanguva yakaoma. Ndezvipi zvamungade kutaura imimi zvekuti mungati dai kuri kuti ndikakwanisa kuwana izvi ndingange ndabatsirika? Ndingati ndikakwanisa kuwana portable oxygen yekufemesa pakufamba, ndikwanisa kuwana mapiritsi angu every month, ndikwanisa kuwana chikafu chacho nemapambazi emwana, zvingandibatsira. Nekuwana munhu akuti ndinayo unenge achibhadharwa kuti tarisa kuti tatawanhu yekuti ndakutotarisa. Imimi mai makuda kutariswa, mwana arikuda kutariswa kuti nditi inini ndichakwanisa kutarisa tanaka ndichakwanisa, kuti inini ndoda kutotariswawo handina chandichakwanisa kuita. Kana kuchengeta wangu mwana kwacho handichakwanisi, kana mwana waindaichengeta wacho ane disability handichakwanisi. Ndaitochengetawo mwana wakatowanda ofisi iri paChitungwiza hospital asi handichatokwanisi. Ndaitochengeta wane urema takutotadza. Ndozi ndaitoti ndidzo hama dzangu wana iwawo asi takutotadza. Mataura nyaya yababa Tanaka kuti vanzwa kuti mwana ane dambudziko aine 3 years kunze kwekuti vamire nemi semudzimai wavo uye nemwana semwana wavo vakabva vashinga kuti ibvai pano nemwana. Tiri kuona dambudziko iroro riri kuramba richiwanda kuna namai vanenge vaine vana vane urema. Chii chamungade kutaura imimi kune varume pamusoro peizvozvo zvekuti murume anenge achiti kwedu hakuna? Varume ndiri kutoona varume ndo zvawangori kuti wabereki wendinawo wendaibatsira vana wavo wasvikawo ma300 wese wainguti wana baba wakaramba. Saka ndotongoona kuti varume kana mubereki amai uine mwana wakadaro vanosiya. Ndo zvavatongori varume vanotosiya. Toti ndo zvavatongori here? Havakwanise kudzidzisika here? Kuri kuti imimi mapiwa mukana wekutaura nevarume zvichida vane vana vakadaro kana kuti vasati vatombobereka vana? Advice yamungade kuvapa ndeyekuti kudii? Advice yangu yange yekuti ngavachengete vana vavo, kuti isusu tonga tisina kudini kuzvidoba tichitori chipo chinenge chakatoiwa. Saka tofanira kuti vabereki ngavachengete vana baba, ngavachengete vana, varoramba vana vavo. Izvi hazvisi kuti vana baba chete, hama chaimo chaimo mune hama futi dzisi kutambira.
hama hadzisi kutambira, hadzisi kugamuchira. Hama hadzisi kutigamuchira, ndochokwadi. Dai hama dzaitigamuchira taimboonawo karelief kuti ndinombozororawo, kana kuti holiday ndinombozi mwana ngamboyo kwaningi. Asi hapana kunodedzwa mwana, kunombozwa mwana wako ngauye, hapana. Chii chamungade kutaura imimi taakupendera chirongwa zvichida kuvanhu vemuno muchitungwiza kuna mai vane vana vakaremara kana kuruzhinji rwese rweZimbabwe? Tinoda kutenda hangu kune vose vari kuisawo ruoko rwavo pandiri kundibatsira. Zviri kundibatsira kwacho kuri kuramba kuchikura zvinodiwa zvacho. Handishori kundibatsira kwese kwamuri kuita. Asi ndiri kutotenda wese wakaisa ruoko rwavo newese warondibatsirawo. Dambudziko rangu rinandinaro ngerekuti ndiwanewo portable oxygen. Pano hapana mvura. Mwana magumbezi akanoda kugezwa everyday, anozviitira 130 years, mukomana. Everyday panofanira kugezwa magumbezi, pamvura yacho panonga pasina. Ndokutenda kwangu kwendoda kuitawo nekukumbirawo vanokwanisa kundibatsirawo kuti ndiwanewo vanozonditengerawo mushonga every month nechikafu chacho. Mushonga ndikauwanawo, ndochikumbiro changu. Zvichida vamwe vangade kuziva kuti kana muchara nyaya yemushonga kubva kune yatanaka neyenyu yacho yese maisanganisa ingaite zvekumamari pamwedzi? Pane yatanaka une medical aid, pana akamutorisawo medical aid achimudiki. Yangu inini ndio inotengwa $85 pamwedzi, saka ndinonga ndisina. Kana musina kunwa mapirisi eyo chii chinoitika? Ndisina kumwa mapirisi ndotombonyarara, asi ndozomukira ndakuhospitari. Ndinonga ndisina kuzoti chichaitika mapirisi iwona. Katatu ndichinyarara ndichizomukira hospitari. Handizivi kuti ndozomuka zvaita sei, kana kuti ndozonyarara zvaita sei. Lazi handizogoni futi kufamba, makumbo anorema. Lazi ndobva ndoita black mumaoko, oxygen munonga musisina. Zvakawanda zvinoitika. Kazhinji ndozongoona ndakuhospitari. Zvinoitika ndizivi. Ivo vanonditi mwoyo wako hauchapambi zvakanaka, wakubatidzwa nemapirisi. Saka ndo dambudziko riri. Vakuru vamwe vakati mwana ndimai, vamwe vakataura kuti kuva amai hakuperi kunyange mwana akura sei. Asi tinoona kuti dambudziko rinozova rakanyanya uye rakapetwa kana mai uine mwana ane urema. Nhasi uno pachirongwa My Story tanga tina Mai Tanaka. Mai Tanaka ane 30 years uye Tanaka ane urema. Urema hwaTanaka hunoda mai vake kuti vange vachimuchengeta pese. Asiwo kai zvinezvi mai vaTanaka vava kurwara, vava munhu aakutogara ari panhoo yeurwere, vaine oxygen pese pavanenge vari, havachakwanisa kutarira mwana. Tinoziva isusu kuti tikaita chirwirangwe tinokwanisa kurerutsa mutoro waMai Tanaka, tinokwanisa kuunza nyemwerero pachiso chaMai Tanaka. Kutaura kwavo vati handishori nekuda kwekuti kubva mumashure mosomo vakawanda vakavabatsira kubva pakuvakwa kwemba, zvavari kushandisa, kunyange oxygen yavainayo iko zvinezvi iri kuitwa zvekurentwa vanhu vari kubatsira. Asiwo pane matambudziko avari kusangana nawo, mapirisi chaiwo dzimwe nguva kana vasina vanotozomukira vatowo kuhospital. Havakwanise kungoenda kuhospital vasiri muambulance, ambulance yacho inenge ichida mari. Iko zvinezvi vari kuda kuti pese pavanenge vari vange vaine portable oxygen. Zita rangu ndinonzi Stella Musha. Tinoziva maZimbabwenzi tiri vanhu vanogona. Tobatsirana sei naMai Tanaka? Mai Tanaka mungangotipo hedu phone number dzenyu kune vangade kukubatai? Ndoitwa Alice Darami, 0773 633 224. Toda kukutendai tisangane zvakare muchirongwa My Story. Zita rangu ndinonzi Stella Musha.